Mapisarema echitatu, Psalm 3. Mwari ndiye murwiri panjodzi. Pisarema raDhavhidhi panguva yokutiza kwake Abhusaromu mwanakomana wake. Haiwa Jehovha, vadzivisi vangu vawanda sei! Vazhinji vanondimukira. Vazhinji variko vanoti kumweya wangu, hano ruponiso kuna Mwari. Asi imi Jehovha muri nhoo yangu kumativi ose, kudzo yangu nomusimudzi womusoro wangu. Ndinodana kuna Jehovha nenzwi rangu, iye anondipindura ari pagomo rake dzvene. Ndakavata pasi ndikabatwa nehope, ndikamuka nokuti Jehovha anonditsigira. Handingatye zviuru zvamazana zvavanhu vakandikomberedza kuzorwa neni. Simukai Jehovha, ndirwirei Mwari wangu, nokuti makarova vavengi vangu vose pashaya dzavo, makavhuna meno avakaipa. Ruponeso runobva kuna Jehovha, kukomborera kwenyu ngakuve pamusoro pavanhu venyu. Uku ndiko kupera kwechitsauko chechitatu chamapisarema. Ndinovimba kuti vadikani muri kukomborerwa nesoko raMwari. Ndokumbirawo kuti musiye macomments kuti muri kukomborerwa zvakadini. Ndini wenyu Wilbert Mutoko. Mazvita.